Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama. Team yangu depi mugida se tadzoka zvakara zvikupisa na skimbo aiwaka zvirikupisa chakara chokupai pasasa pina panyedi kupisa yanasi mukoba yashi pacha subscribe so that musare vanchi vinenge vichitika zvirikupisa mebata yes almost. 20 minutes yet. Kina. Varipoka masupastar vakagara shaka mudhara munhu kuti angaioneswa munhu kutotaura life yake kutotanga ari kuziya mudhara sha munhu achitaura takatomira mudhara achitoti ngatingogeze kumeso zvedu tidzokere kumba tiri concession hapana kana 7 days munhu kuti anga ari kuziya sha kuti ndakuenda sha munhu kuti anga ari kuziya kuti ndakuenda faking ari kupi faking ari sha apa manhamba aiwana faking atakasvika chimba kuti ange munhu ari kuziva kuti amwe munhu ari kutoziya mudhara kuti bhabai makatokirwa kuti amwe munhu ari kuziva mudhara kuti ndakuenda guys bhabai song yake iri panhamba 3 ye sha namba iri panhamba 3 re kuti amwe ari kutoziya kuti genga atakubaya sare zvakanaka kuti amwe munhu audzwa kana ndiwe kuti amwe munhu atoudzwa sha aiwa asirizvo kana ndiwe musi watasvika chirekoda mutenda kusiya munhu achionda kudai kana ndiweyo ndochicelebrity chacho wakagara neumwe wako kachiita kuti angokwanisa kungodyawo kana kasadza ka 1 piece chiconquering chacho chamaitaura chiconquering chacho muchiti muri conquering yekupi yamunoziya conquering pamaitirowa kumajubheki muchiti dzinga kana ndiwe apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro.
pane maselebha akabuda offside nezuro edzinoinhau dzeshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyuskimba anofumura anoita